Jana rukufona patotanga ta live mwe munofona. Right. Maskara say mamuka say maneri kumatumana nyika muri say guys happy Sunday a blessed Sunday to you all guys. Muri say nchingoti aiwa ngatisanganei kapa chirongwa chezuva ranhasi maskati tichitaura zvedu nekusimudzirana nezuva ranhasi. I know a lot of people are going through some stuff. I know a lot of people are broken inside and ichika sorry guys ndakagara panze cheko panze ndo pandakatogara saka pamwe izuva asi ndiri pashedi kana ndiri chii nditori panze ndakatogara panze pabench ndikatoisa chi speaker changu paside apa handimaona saka hamene zvikuita quality yasiri kundikoresa zvisingaiti picture quality yandikoresa zvisingaiti saka ndichagara ndichiita malive angu pano because quality yandikoresa zvokuti ndivakorinde vayo handimaona vakorinde nyange ndadohlawo kuti konti yaniko yeyu urimo mumu asina zongona kuti no zvinenge zvine chekuita nezuva kana kuti mvuri kana kuti kudi ndosaka namba kutenera kamera kuti muone ndakatozvigarira panze. Precious, I don't know kuti ndipindura chichi kudi ndo zvandiri kutsanangura pano apa Precious kasiyeni kuti ndakagara panze aisitomborifitai kuti ndichi izuva rekuti direct zuva kana kuti mumvuri mandakagara handizivi ndakatozvigarira panze ini I'm seated outside. Nasi tatochirega ndosaka ndachitoti nhasi picture yandikoresa zvisingaiti haisi firitai. This is not fit. Ndakatogara panze ini hapana firita apa indiri panze ani muri kuona ndakatozvigarira panze ini ndakatozvigarira panze ndo pandakatogara panze ndo panditori. But anyway chereketa firita ka ndo zvakanakazve chereketa firita kuti inyatsobuda takanaka kuti kana muchitora mascreenshot motorawo zvakanaka muriga kutora kakashata motora kaya kafiritiwa idzodzo handiti ndo basa rayo firita yacho kuti tifiritezve kando basa rayo but kwakanaka but muri kuona kuti pandabva kuningikiri uko ndadira petrol nchiti hangu mangwana angu anangokuudzai hanzi mbopinda imbatoni mumba ndonoitei ndi mumba muri kupisa ndakatogara panze amukuna kuti baba kwako tondaira kuti kwainjambopinda mutaundi kumumba ndonoitei nasi ndiri pashe pano ndo pandiri kuitira pano apa pashe ndo pandiri kugara. But anyway regai kutarisa zvefiritai regai kutarisa zvepicture quality hazvisi zvandoda kutaura nezvazvo indoda kutaura nezvandiri kuda kutaura tererai shoko muna problem kuti mwe muda kuongorora ndo pamozotora mascreenshot ndikagara zvakaipa ndikagara beya momanya kutora mascreenshot makusiya zviri kutaurwa zvinovaka zvinobatsira momanyira zvinhu zviri nasty chinjai kaunikako batai hana yako kuti mwari ndibatsirei ndinomanyira kuzvinhu zvisina nebasa rese zviri kutaurwa chatavinga pana paimessage kwete kuti muzoona face yangu ndinogona kuitena ndotena kamera ndongotaura mongonzwa still kamera yakatena handika ndinocha ndiri kuda kuti taure mashoko ndowakakosha kwete kuti muone ina ndabasa ndogona kuitena handika kamera itarisa uko then mongonzwa mashoko angu handiti mashona saka ini vandavinga nhasi gaisika ndangoya nemashoko mashoma handisi kugarisa ekukurudzirana nekusimudzirana handitika nekuti vazhinji vedu zvandataura vamwe vane zviri kuvanesa mukati memwoyo wavo vamwe havachatozivi kuti voita sei vamwe vari on the verge of committing suicide handika vamwe havachatombozivi kuti voita sei zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu hwevanhu right now handiti so what kind of people will we be kana tisingakwanisi kuuya sometimes tisimudzirana nekupanana motivation chandipusha kuti ndiuye pano ndakaguma kuuya masundays pana pakudhara chandipusha ndiye pano I was just feeling in my spirit mushure mekunge nditaura nemumwe mukadzi anga achindifonera kuinbox uko achindiudza anga ari on the verge of committing suicide ndamupa kumacounselors kuti vataure naye handitika handiti maona saka pandazotaura naye handiti mazviona ndanyatsokufila kuti no people are broken we are going tikumuvha hedu handitika tichifamba tichidini that's why you see kuti there are some other people who comes on Facebook just to throw shadow on you handitika asingakuzivi. That's why you see kuti right now we have so many things that are happening really nasty and you know much negativity because people are carrying a lot of things in them. So kuti afile better the person throws on the next aripa side pake anongo kuti afile better iye anoataka munhu ari mudhuze naye munhu anenge angoitawo munyama panguva yoyo anoatakwa and because munhu ane zvakamutakura ndosaka chinzi it's important not to judge people antika because we don't know what they are going through and so mudika ndoda kutaura newe muzuva ranhasi antika pamwe kuda uri kufunga kuti upenyu hwako hwapera pamwe uri kufunga kuti iwe hausina pekutangira pamwe uri kufunga kuti iwe hausina chekuita upenyu hwako hwakatongomira ndoda ngokuudza mashoko ekuti unoziva kuti chii songa ndakuridzirai apa yati be still
and know that I am God. Sometimes you don't even have to fight these wars. Sometimes you don't even have to do anything. Sometimes you don't even have to talk. Sometimes you don't even have to go around which is parade. Sometimes you just have to be still. And kungomira ungoti dzikiti kungota still and say, God, you know what, all is well. Thank you, God, mwari makanaka. With whatever that I'm going through right now, I thank you, Lord. Antika musafungoti, guys, in whatever that you are going through right now, I don't know who I'm talking to, Antika, but remember this thing, God knows, because he's a forever God who always be with us forever and ever. Hapana panotozombokusiya aninga anewe in the midst of the storm that is coming upon you, upon your household. Antika kuda mwana akunetsa hauchazivi kutotangira papi. Antika pamwe mwana ari kupinda mukati memadrugs, mwana achateereri kumba, mwana achavati kumba, pamwe musikana ari kubuda nepawindo achiita zvinhu zvakasiyana-siyana, achiita sei, mwana auchazivi kutotenda kupi. Rega ndikutaurire mudikani, sometimes there is no need yekuti ubate mwana wacho kuti ndinorova. Sometimes there is no need yekuti ko naye Mwari makandipireiko mwana akadai so kundita chiseko chenyika, naye Mwari ko makazodai. Sometimes you just have to be still, Antika, and trust in God, because whatever that you'll be going through, Antika, you are just going through a difficult time, you're just going through a trial and tribulation, Antika, it's a phase, it's just a small phase, and it will all come to pass, and akuna chinogara chiripo nekusingaperi zvichadarika. Antimashwana. So pamwe kuda baba vanetsa mumba hauchazivi, baba ari kukuabhiza, ari kurohwa every day, pamwe baba vana marweyo avanaye, mumba muri kunetsekana muchisina mufaro, chikafu raitna pamwe kuda ukatarisa vana kudai mwoyo uri kufunga kuti zvina ndizviurai inini nevana tingofa because tinodyei, saka ramangwana rinofuma rakaita sei. Rega ndikuudze, Antika, kwanzi there is light at the end of the tunnel. Ukangoziva kuti whatever that you are going through, Mwari havana kufuratira. Sometimes God allows certain situations to happen for a reason, but us as individuals, as human beings, we won't understand kuti nemhaka yezvinhu zvakadai zviri kuitika mukati moupenyu hwangu. Unenge uchitofunga kuti Mwari vandifuratira, unenge uchitofunga kuti Mwari vandirasa, unenge uchitofunga kuti mamhepo avanenge vachikusumudzira ayaya, Antika, ato overtake, akutodominate iwe mukati moupenyu hwako, usingazivi kuti sometimes Mwari vanenge vachiona. He has allowed that for you to go through that, kuti iwewe uzive kuti Mwari variko, kuti sometimes ubelieve kuti Mwari muriko, Antika. Saka sometimes you don't even have to do zvimwe zvinhu, Antika. Sometimes mira pamwe kuda une vanhu vari kukunetsa, uri kurwa hondo dzisinei newe. Sometimes you don't even need to fight any wars. You don't even need, you are fighting the battles that are not supposed to be fought by you. These battles are not yours, but you wakamira mukati macho uri kurwa hondo dzisiri dzako. Andichiona dzimwe hondo hadzisi dzako, ingosiyana dzimwe hondo uti Mwari, here I am, these battles that are coming, all the arrows that are trying to shoot at me, God, I'm just still right now, I surrender all unto you. Hanzina Mwari panotangira pfungwa dzako, panogumira pfungwa dzako ndipo pandinotangira. Antimaona. Saka sometimes we don't need to fight unnecessary battles, guys. I know kuti chida kunzi handidheregwi, handidi kude, handina kudai so, murume nda kumupedzera, murume angati chingurizi kudai so, nda kumukotsani mafuta nchidai so. That battle is not yours. Kune muridzi, ipa hondo kune muridzi wadzo. And vengeance is not yours. Vengeance is for the Lord. Vengeance haisi yako iwewe. Problem tinoda kudi hanzi imbotarisai kumberi sisi ndione puli iyo. Hamchanisha ngati mngoita zvokutaura pano. Andiona. So sometimes Antika, muhondo dzimwe dzatinorwa hadzisi dzedu. Anditi, let's live kusiya dzimwe hondo and focus and just be still. Sometimes we don't need to do anything. Sometimes we just need to stand still. We don't need to talk back. We don't need to fight back. We don't need to kutuka Mwari. We don't need even sometimes to go and ask him kuma neighbors or certain people. You hear a lot of things about yourself that are being said. You want to come and defend yourself. You want to go and clarify yourself kuma next doka na kuhama dzam family. Sometimes you just need to be still and say, you know what, God, I am still here. I am. Mari, this war is not mine. This battle is not mine. Fight this battle for me. It does not mean just, guys, by being still, you are defeating, you are accepting defeat. And your defeat will come from God. Your defeat will not come from Mari, from any human being. Your defeat will come from God. God will fight those battles for you. Wakangomira. And uchangona zvino chingotista vichitena and you tend to ask kuti kone Mwari ko why zvadai? Ko zvafamba sei kuti zvinhu zvingodai so chichaitika. Antuona. Chichaitika izvo Mwari vanenge vangopindira. Mwari vangopindira mazviri. Guys, I've seen a lot of people walking around broken. Vanhu vakawanda vave broken. That's why you see us right now. That's why you see yourself. I don't know who I'm talking to. You see, you are not even scared ka kubudisa mashoko ka uchikanda rimwe shoko rinorwadza umwe munhu papa even pa social media apa. Antimaona. Because you are broken inside, believe it or not, you are broken inside. You are going through some stuff, but you don't know who to talk to. And we say pray. Sometimes, guys, you can't kneel down and pray.
unoremerwa unonzwa kundikana chako chakuti unamata unopesera kutora that energy yawinayo andika little energy yaunenge wasara nayo wakunoisa chi pane zvinhu zvisirizvo antiwaona sometimes tsvaga munhu kuti utaure naye andika find somebody else even wasingazivi a neutral person. I always say kuti kana kana muridzi nhamwe dzako dzakunyanya kuremera go and speak to a tree. Enda pamuti woyu enda pamuti kana miti kuseruko enda kumiti ungonomira kuti miti ndauya pa ndau dzokuza nhamo dzangu kana uchika kuti munhu anokurasisa munhu anofamba nenyaya dzako go to a tree andika pour out your heart to a tree. Don't be in a depression because you don't have anybody to talk to. And people are dying with this depression. In this time of COVID, a lot of people right now are walking with depression. A lot of time are walking. Vasingaziko ari kuenda umwanta ungatsikwa nemotikari chibuda pagedhe. Hanomana because asi kutomboiona motikari kuya pfungwa dzake dzakafunga dzakazara kufungwa tsaka vanhu vacho ndiri kuvapei basa rakapera. Saka vanhu vacho vachadyei akusina basa. Ndapiwa notice saka ndotangira papi ndiri muforeign land saka ndichaita sei. And so sometimes you just need to trust in God, and because God will forever be there. He will never leave nor forsake you. Antika vasharamba kwamira newe uchipinda mauri kupinda izvozvoka comfort nekuti pati Mwari zvinhu zvandiri kusangana nazvo izvi Mwari imimi munozviziva zvinhu zvandiri kusangana nazvo izvi Mwari ka hazvine kuti hamuzviziva muri kuzvemakazvitendera saka ndiri kungotika I'm just still. And you find kuti nevanhu are broken to the extent that right now we are talking something beautiful. Somebody comes and put an angry face. What's the angry face for? We don't know. You are broken mudikani. We are broken. Tsvaga Jesu. Tsvaga Mwari nguva ichiripo. Tsvaga nyasha dzaJehovha dzichawanikwa. Nokuti asvika nguva yekuti uchanikwa kumutsvaga Mwari anenge asipo. And there is no hero in coming pane vanhu vakawanda. And then uwanikwa uri iwe wega kuda kuchita ndini ndine savage. Kuda kuchita ini ndini ndakapenga. Kuda kuchita ini ndini ndakadai. Sometimes guys there is no need of answering back. You just be calm. And let them call you a coward. Let them call you kuti igwara. Let them call you kuti achka. Let them call. Ndakambonzwa vakuru vashara digwara rina mbonje. So ahead. Not to say kuti uri gwara. Unenge usiri gwara. Mukanzimamiswa. Sometimes it's no. Ashishandi. You're fighting people on the phone. Vosingazivi. People that you have never met or that you probably never meet in your life. And you are back and forth fighting people and those kind of things. And it's this is pointless. Azvishande. And kana muchida kunyatsa kuti ameno munhu unoona akamira apo kuti auya kukuvinga kuti muda kutaurirana muda kupedzerana hambunogona kupedzerana because munhu ari kuona. Come on guys, imagine munhu wemuphone right now antika anouya oda kutanga kundituka pana ndotanga kuteki naye andimuzivi ko anotogara andikuzivi ichangoita hondo yokuindateina vanhu and then what? I don't know the person doesn't know me. I don't know what that person is going through. The person watch I don't know, he doesn't even know, she doesn't know what I'm going through as well. And that's why we have so many people right now who are depressed. Guys, let's consider each other. Munguva ichiri no ye COVID. Antika vanhu vakawanda vakaremerwa. Vanhu vakawanda vakaremerwa. Trust me, I talk to so many people inbox. Vanhu vakawanda especially vari kuma foreign lands zvikuru kuna South Africa, Botswana kupi vakaremerwa because haninga asingazoti next meal yake iri kubva kupi. Haninga asingazoti rent yake iri kubva kupi. Antimaona. And then you wakungoniswa uchinombombha munhu akadaro. Antiwaona. The next thing wakunzwa kuti munhu ya afa. How would you live with yourself? Uchagara sei nezvauri uchizati ndo zvakaitika. Andichiwaona. Wanga usingazivi what the person is going through. So let's try to live in peace, guys. Let's try to avoid unnecessary dramas. Let's try to avoid unnecessary wars. I think it's a high time. Pachedu tega timbo zviongororawo wega. You don't need sometimes to be told. Ungozviongororawo wega. Sometimes even baba chinetsa mumba chaimo. Sometimes iwewo samai zviri wise sometimes kuti umbogara paso zviongorore kuti chichiri kuitika, what is going on here. Go back kumudzi, go back on the drawing board. Umbonotsvaga kuti chichiri kuitika pano. Saka dzimwe hono dzandataura kuti hono dzimwe adzidi kutorwiwa nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga. Be still and know that I am the Lord. Ingoti Mwari, I am still. Don't fight. Wars that are unnecessary. Sometimes those wars are not even worth fighting. Uri kupinda mukati madzo, uri kunorwa nadzo. In the end, zvakunetsa manje kuti uchibuda mazviri because wagara wapinda mazviri. So guys, whatever that you are going through, just know that you are more than a conqueror iwewe. Hakuna no weapon fashioned against you shall prosper. Hakuna chombo chinogadzirwa nemuvengi chichabudira musoro poupenyu hwako. Handisi kuti chombo hachisi kuzogadzirwa. Aiwa, chombo chichagadzirwa. Chombo chichanangiswa chichadedzerwa muzita rako. Chombo chichareveregwa muzita rako. Hari ichaitika.
chichaumbiwa kana chanotengwa hari ichaiswa mazita ako mukati andika muvengi haarambidzwe kugadzira chombo pamusoro poupenyu hwako. But guess what, allow them to do those zvombo izvozvo izvo, allow them to prepare that war for you, allow them to shoot those missiles and those arrows at you. Guess what, because the moment those arrows will come at you andika hazvina simba, hazvina zvinosvika kwauri zvava powerless, because you know God, you have a fortress, you have a shield, you have somebody who shields you each and every time. Tine mumiririri, tine murevereri andichika tina Jesu. Mwari wedu vanogara vane sungwa dzese, Mwari wedu vanofamba nesungwa dzese, Mwari wedu vanogara vane sungwa dzese andika. So the arrows will be shot, but because you've got God, because you have God, you know God, because wazvipa kuna Mwari, those arrows they will be broken before they reach you andika. They will be broken before they reach you. Let them vashute missiles achiya kwauri, missile uchatenda roenda uko, because you have God. Before they reach you, they have to pass through the God akamira kumberi kwako. They have to penetrate through Mwari akamira kumberi kwako kuti vasvike kwauriwo, because you are protected and you are shielded and you are shielded, you are protected. Une shield yawinayo and you are wearing a helmet of faith, a garment of salvation zviri pauri zvokuti chero muvengi akada kushuta an arrow, it won't come to you before it goes through Mwari akamira mberi kwako. Saka sometimes guys, allow them, those enemies, to do whatever. Do not take it too hard. Don't take, I know it's hard antika, but guys, don't take it too hard. Mira wakamira panzvimbo chitaura kuti unozati I am not going to fight this. Let them do what they want, even if you know kuti iwewe andichika you are right, you have never done anything wrong. Uri kupomedzerwa. Vakawanda vedu tine munyama yekupomedzerwa zvinhu zvatisina kuita. Vakawanda vedu takanenedzerwa uroyi watisingazivi. Kana gwenzi rekuti ndinozvirapa sei zino, ndinotohwawo nokunobviswa mazino everyday. Andina mazino, ndimurikona andina mazino, nditonobiswawo mazino, andina gwenzi remazino, nditomborara pasi ndichiti musoro wandibanda, ndichandoti chimwa grandpa, but unenge uchinenedzerwa kuti uri muroyi andichika, kana kuti unobata mishonga andichika. Ndinotonzwawo zvinotondinetsawo. Musi unopepa ndaichema chiti makumbo angu tsoka dzangu dzikurodza pasi apa chichichi anomaona, ndikaenda kwadhokota kangu amavhenzi anenge adididi. Asi unenge usina vakawanda venyu makaudzwa uroyi, vakawanda kana riri wedhira kuti uri aiwa iro ukaona usina kuriudzwa hausati wapinda mugwara, unofana kuti uri udzwe. Handiwaona takaudzwa zvikwambo kuti vakaromba, vakachekeresa, wakaita sei handitiwaona. Let them be, let them talk. Hondo haisi yako, hondo ine muridzi wayo. What they don't know, these people, is they are not fighting you. They are not fighting you. They are fighting the person that is within you. The person who is in front of you is the person that they are fighting. They are not fighting you. They are not fighting you. That's the tricky part of it. As long as uina Mwari, they are not fighting you. They are fighting your God. And we all know what happens when God decides to fire back. Ndopa unozoona mwe munangoti zvinhu zvangu zvakundi vamwe vakuzona kuti kwai vene account yaituka wanstereki ghost account rakaindepi. Hanimona, you start to ask yourselves one another, kwai vene ghost rakatakaida kupi, rakadeactivatewa, because zvinhu zvanga zvavo mukati moupenyu hwake haachazivi kuti zvakoma zvichibva kupi, because waingori busy kutrolla vanhu. Umwe munhu wawakabata, umwe munhu wawakatrolla, wakanga usingatrolli munhu iyeye, waitrolla Mwari ari paari. Saka Mwari is decided to give back what belongs to Caesar. Now zvakoma zvinhu zvako zvichakufambiri, zvinhu zvako zvamira still, wava nedepression, wapinda mudepression iri real, because wakanobata pasingabatwi. Wakanorwa hondo dzawaifunga kuti kurwa nemunhu, izvo wairwa naMwari wake anomuprotecta, because kuna mwana protector Mwari, kuna anofamba naMwari pese paanofamba, kuna mwana unoziva Mwari pese pavari, kuna mwana unodaiza muzita raMwari chero chikaoma sei haafa kamuregedza Mwari iyeye. Anenge achingochema chingoti Mwari, zvandiri kusangana nazvo izvi Mwari muri kuzviona, murume uyu zvaari kuita izvi Mwari muri kuzviona, mukadzi uyu zvaari kuita izvi Mwari muri kuzviona, vana ava zvavari kuita Mwari muri kuzviona, handikubasa kuti zvakuri kuita Mwari muri kukuona, handiti mazviona. So iwo wafunga kutora hondo ati ndikunogwa aukuru kumdikani, vamwe vedu zvinhu zvedu zvakamira kuti nsi as a movie. At the end of the day, we see other people going up, we see other people flourishing. And we tend to think kuti vakaromba, we tend to think takufambisa nyaya dzimwe dzekunyeba kuti kupiko anokwereta, anofamba achizodai, anozorara maupenyu hwefeki, anozodai. So because you don't know the real truth, you don't know the real person. So guys, handizivi kuti ndianona ndishaura naye kana kuti ndiani, asi une dambudziko rako riri kushaisa hope, une problem yako iri kukunetsa, une vana vakunetsa, une murume akunetsa, mukadzi akunetsa, hauchazivi kuti woita sei. Be still and know that I am God. Be still. You don't even need kuti urwe dzimwe hondo dzisitomborikana chi neinewe. And God is our refugee. And God is our strength. Mwari ndiye utiziro wedu, mutsamiri wedu. Antika ndiko kwatinomhanyira tichienda ikoko. Antika, so we are not going to fear anything. We are not going to fear people who lives nemunyama nembumweya.
handika, who only fear God. Do not be musatye vanhu venyama neropa chityai Mwari. Nokuti munhu wenyama neropa hana zvaanokuita. Truly speaking, a person cannot do anything to you, can destroy you temporarily, zvepanyama temporarily, but truly the truth be told, munhu anodestroya munhu ndiMwari. Munhu hadestroyiwi nemunhu. Munhu anodestroya munhu ndiMwari. Sometimes God can allow certain things to happen sezvandataura, but that does not mean kuti it is the end of you. Paunomuka segiant. Kumuka uri giant rekupedzisira kuti unozvibvunza kuti ndakamuka sei. Vakawanda venyana matestimonies pane pekuti makambeimba svika pakuti manga musingazazivi kuti apa position ndapinda ndichaibuda here. Ndichabuda here apa, but makabuda. We ask you right now to wakabuda say you don't even know. Hauzive, because Mwari wako anga anewe, Mwari wako anga achiona, Mwari wako allow that situation kuti ende kwaari. Guys, just think of it. Vangani venyu vagara muno South Africa, every day muchimuka every day unokwira mutaxi uchienda kana kuti mutauni kana kwaunoshanda uchibva kwaunogara. Maona ma-accidents mangani, vamwe venyu mune 10 years, andika vamwe 15 years uchienda zvakadaro, vamwe 5 years checheko. Every day uchibuda uchienda mutaxi uchienda mutauni, andika kana kuti kubasa kwako unoona ma-accidents wobhombota dzakakudubuka dzakawanda pakatika zvakawanda, but iwewe une 10 years uri munyika imomo hausati kana one day wamboti ndakaita accident. Wakangwara here, kungwara here kana kugona kwako. You are protected. COVID inoikai konzi wanga pa function wanga uri pa function. Vamwe vese wanga uri pabatwa COVID. Andika iwo woni kwachinziwa testwa konzi negative. Wapabuda sei Mwari vanga vakamira newe. Tararama upenyu unobuda uchipinda motikari yako usingazivi uchitozviplana maplans ekuti ndikasvaka ndikadai woona ma-accidents hobo muroad. Andika osvika zvakanaka kwanga uchienda wave nemakore hausati wabeka wamboita kana accident kana scratch kana anything hausati, but mota dziri kurubuka every day dzinofambisa vanhu idzi ngoro dzemota idzi. Kungwara kwako here akuzi. Vamwe venyu mave nema-30 years muri mumarriage, vamwe venyu mama 35 years muri mudzimba umu, handika nevakadzi venyu nevarume venyu. Handiti vamwe vabuda vatonzwa nekudzifambira nyaya dzedzimba idzi, handi mazviona, but zvaramba iwe urimo ne35 years wakangoti go wakutopinda mu40 years uri mumarriage. Kungwara here? No, una Mwari ndiMwari. Una Mwari wako vanenge vachifamba newe ndiMwari. Do not take some other things for granted. Anditi ngati appreciate zvatinoitirwa naMwari ushu. Ngati appreciate nekuziva Mwari ushu. Tigare takaziva hondo haisi yako zvandataura, hondo ndeyaJehovha. Surrender it to God and say, God, you know that chi ndasvika pakunetsekana manje apa iya ndichazivi kuti ndoibuda sei ndoita class sei, just ndauya nayo kuzokupira imimi ndakuda kuti ndikupei. Regai ndikupe mufananidzo wezvimwe zvinhu zvakaitika muone kutenda kunonzi faith. Mumwe murume achibva achigara muno muSouth Africa muno anditika aiziva Mwari, munhu airarama kene shoko raMwari, wo munhu aigara mushoko raJehovha iri. Anditika saka sezvinei anga nemabusiness ake angofonerwa kunzi factory iri kutsva. Achimhanya kuenda factory kwana factory yacho hapana kana chakabuda guys. Ari factory kwake achibva kufactory achireceive call zvikanzi kumba kuri kutsva. Guys, apparently he lost everything in a day. Achimhanya kumba akasvika wana imba iri kufuta fire brigade iripo kuzama kudzima moto, but zvinhu zvese zvanga zvatsvira mumba and chakasara imari dzake dzaive nadzo dzanga dziri pai dzanga dziri muaccount. So it was too much for this man. Andimaona ndokubva ati I think family yangu iri kunita kuti imboenda kupi kuholiday kunze kwenyika. This is too much for my family. Insurance ichita sota kuti nyaya dzefactory nenyaya dzemba muri yangu ndimboiburisa imboenda kupi kunze kwenyika imbono relaxa iriko. Anditi maona achibuda achienda akabuda nemwana wake mukomana achienda kunoita mampepa dzekuti vatravel vaende kupi vaende kuDubai. Anditika vamboenda kuholiday ikoko semunhu aive nemari dzake. Anditi vachidzoka they had an accident, mwana mukomana ndobva afira ipapo. Guys, gayai zvinhu zvaitika iyi yave wiki imba yacho factory yafa mwana mukomana afira ipapo. They had to delay vachiviga mwana. Kune mukadzi it was too much. Kune mukadzi wacho it was too much, but murume kasana vaiziva Mwari vakaramba kwangomira kati Mwari atisi kuita chiitiko ichidza dina ndiri ini newe pamwe dei takamhanya kunotsvaga kuti kuvhunzira kuti mhepo dzapinda mumusha, pamwe dei takamhanya kunotsvaga kuti Mwari sei zvaitika kwatiri. Handika kune vari kundirasira mamhepo zvimwe zvinhu Mwari vanenge vachitombozvitendera zviitike for a certain reason. Handimoona dena ndiri ini newe pamwe dei takaenda kunobika madoro. Handika kana kunotsvaga nyoka kana dzimbiya dzekuyanadza kuti toisigwa zvinhu Mwari kunchinzi kwai tibvise rufu. Handika because rufu rwainya kutenderera kana kuti maita munyama maiswa chikwambo chapedza zvinhu. Saka regai tigadzire. Handimoona but murume uyu haana kudaro. Hana kudaro. Handimoona saka vaviga vachengeta mwana waya after 2 weeks murume afambira mapepasi azobuda. Handiti murume akati you know what sezvo imi mochitungamira indosara kumasure. Handitika imi motungamira. Saka atungamira kudaro murume aisa mhuri yake mushipu.
antika kuti vaende kupi vaende vachiona vachinjoya vachirelaxa pfungwa dzavo anditika vapinda mushipu muyamiya mhuri aita mhuri yake kuti ifambe zvakanaka iye umbota mapepa insurance ari kugadzirwa vachienda kudaro after 4-5 days the husband receives a call zvikanzi ship yanga yakatakura yanga ine mhuri yako yasinka akawana vana vake 4 vasikana vese vafira ipapo mukadzi ega ndiye akararama vana vake 4 vakashakira ipapo vakasinga vakafira ipapo 1 mukadzi wake ndiye akabuda kwakumhanya futi iwe kuenda kune mukadzi uya munoziva kuti ari mundege kuenda kwanga kwaitikira zvinhu izvika izvi ndopakatanga kunyora manje achitaura kuti Mwari handisi kuziva kuti ndoti kudii but all I can say is all is well. All is well. I stand here and say, yes, you said kuti makati be still and know that I am God. Andichika ndakamira pano Mwari. Andichika I know you are God. Akaenderera mberi nerwendo rwake. Haana kurasa. Haana kuti Mwari mazodisiya, Mwari mazodai. Andichika haana kugunun'una, haana kudi. So what I'm saying is sometimes some of the situations that they are allowed in your life kuti iwewe ukwanise kuwana shanduko kati mupenyu wako kuti zvikudzidzise zvimwe zvinhu kuti zvikusimbise. What doesn't kill you guys makes you strong. What doesn't kill you makes you strong. Ukona chinhu chakauya chisina kukuraya chinokusimbisa. Anditika chinokusimbisa. So in whatever zvauri kusangana nazvo ingave dambudziko raunaro chiri kukudya mumwoyo anditika instead of even you guys who are trolling on other people who are busy looking kumukira paFacebook kunotenga data rekuti ndikuda kutsvaga munhu kuti ndida kumupedzera anditika kumukira paFacebook kunotsvaga kuti ndida kunocreate group rekuti nhingi must fall. Do you think sure you are God yokuti you can make somebody to fall? You can't. You are not God. Only God can destroy zvaakatanga kuvaka, not munhu. Anditika. So I'm just saying this anditika to other people anti very broken right now vaka kuti it's not the end of the life anditi it's not your end. Hakusi kupera kwako ramba wakamira hanzi there is light at the end of the tunnel. Chiedza chako chiri kuuya, chiedza chako chawakapenyerwa. I'm wondering mumwe vari kunetsikana nefilter yangu nhasi pano panze pandakagara pazuva panapa vanotsikana nefilter yangu. Tikutaura mashoko, terera shoko usati sainini because ndogona kutena kamera moona uko musena nefesi yacho iyoyo yakunetsai ndotaura ndakadai so anditika. So guys, Mwari ava ndimwari vari kutsvaga vanokuda mweya nemuzvokwadi iwe anti vatsvagei even vanotaura kuti hanzi seek ye the kingdom of God first and everything else shall be added unto you. Antika ukatsvaga Mwari uyu ukatsvaga umambo wake zvimwe zvauri kushuvira matambudziko auri kuchemera kuti anachazondobuda nekupika Mwari vachazvigadzirisa. God will take care of the rest. What you just have to do is nothing. You don't have to do anything. Just do nothing. Ungoti all is well. Stand still, be still, and know that I am God. Be still and know that I am God. The behavior that we are seeing even right now on social media, isusu heduka takatukwa guys. Inini hangu personally, ndakatukwa, ndikaitwa chi, andina kufa. It actually made me even much more stronger. Saka aticha chikana kutwara anything. Antimaona. Takutongo shtaura. Ndona sokuti filter yangu iri kudisturb vanhu saka ndatirega ndifuratire kamera anditiona ndona tisenge iri kundisturb vanhu anditimaona. So guys, mirai pachokwadi Mwari uya akudiwa and there is no need for you kuti if you are broken you come on Facebook every day antika womuka makuseni wotsvaga data kana kuti une wifi yaunofa unge uchishandisa kuita zvimwe zvinhu to promote your business, to make friendship, to do zvimwe zvinhu zvinobatsira and you targeting kuti ndiri kuda kuti Martha afe. I want Martha kuti atambure. Ndikuda kungodoti Martha, I want to destroy Martha. Do you actually think that you can destroy a person? No, you cannot destroy a person. Only a person, only God can destroy a person, not you. Unogona kudestroy munhu zviri temporarily zvinoonekwa zviri physical izvi handimazviona, but you cannot destroy spirit yeumwe munhu. Where is the love, my Zimbabweans? Who are we right now as Zimbabweans? What have we turned into as Zimbabweans? We are broken. I know kuti tine depressions edu. I know kuti patiri kufamba tichita takatakura zvakawanda, but there is no need to take your frustration and your anger and your depression to the next person. Anditika, please, there is no need antika to try and do that to the next person wasangana naye. Ukaona sometimes ma comments vanhu vachipindwa naka, you tend to think kuti vanhu vanozivana. People, they don't even know each other. Vasangana pa comment just because they are not agreeing on a comment. Vakutodzana zvinokati mabhurugu, vakutodzana zvana mai, vakuto involve wana mai ipapo. Antika atisina boundary. Boundary atisisina. Takaisa kupi hunu.
mazimbabweans, what have we turned into? Tave papi. Are you proud uchimuka makuse uchipinda mumba uchinzi mama nemwana ndokumbira mundi throw porridge ndi mama mira iwe mira kani mira ndikuya uchimanyira kwenda unonitype comment kunotuka munhu usingazivi kutadza kufidha vana vako anti mwana ari kuchema ti mama ndipeiwo porridge ndikudzoka mira ndi 5 minutes kuti upedze naningi first usati watanga kuti upe mwana porridge. Come on, murume ari kuchema nzara ari momumba antika kuti ndodya nguva yamsati mabika mai vari busy kutaipa ne ghost account antika just to throw on somebody else munhu wausingazivi. Murume ari kufa nenzara. Come on guys, it's a blessing that it's grace that you were given that marriage and inyasha dzamwari. Kana mwari vazokutorerai mamarriages iwayo akuenda varume vai vakutiza vakuenda kana kuti vakadzi vai vakutiza vakuenda then noti mwari mandisiya handiti but murume aicomplaina iwewo you did not see by then because you were thriving antika you were thriving on kufamba nevanhu munhu wausingazivi munhu wausingafa wakaziva munhu wausinei naye uri busy kufamba nekutsvagana nenyaya dzavanhu. Guys, let's put an end to this. Sometimes you don't need to be reminded. Uiwawega uri munhu wenyama une conscience. Hakuna all of us, most of us pano, antika we went through a lot. Antika we went through a lot, but that is not reason enough. Yekuti ndino I'm always giving that as an scapegoat. And kuti I've been through a lot. No. We have people who have been through far much worse than what you went through. Antika, but they are there, they are quiet. You don't see them in the streets, making these unnecessary wars and unnecessary fights. You don't see them. You don't see them. They go into their closet and they cry there. They go into their closet there and say, you know what, God, all is well. As you said, be still and know that I am God. Sometimes, guys, we need to get ngatichitsiurei tega hatichaoni mwari vachiburuka kuzomira pakuti zvinhu zvamai zvamuri kuita izvi no. It's our responsibility and our duty us as sisters and brothers handiti kutiudza nditsiurane whether unoda kuzondituka kana unoda kuzondidi it's no problem but shoko harivhikwi ndo chokwadi chiripo. Ngatitsiuranei ngatidzidzei kuonesana rudo. Let's value one another. I saw what happened pana soldier love yauya. I saw vanhu vakachemwa mwana akachemwa uya akachemwa nevanhu vekuti nevamwe vanhu vaimutuka comment section vakanga vakuchema kwete kuchema kuti anza anga ari mafake tears ka aiwa anenge asima mafake tears but anenge ari tears chaiwo andika ekurwadziwa kuti pati ndakamutuka munhu ushu ndakamuda munhu azoenda. We did not know what he was going through by then. Anditika we didn't know kuti ndo zvakusangana nazvo uyu munhu uyu ari kurarama insulin every day. Uyu munhu sometimes nasi insulin yatopera hana mari tiri lockdown yekuti atenge insulin. We didn't see all that. We were just focusing nekungoti hana kuya pa stage chete andimaona saka ngarowe saka ato ngarowe azodai apana munhu akambofungawo the positive way kuti imi munhu uyu zvaanonzi ane chirwere chakadai so kuti hana here kuti dambudziko because munhu weshuga anytime anogona ngodona munhu weshuga anytime anything can happen andika anything can happen apana munhu akazvifunga andimaona vamwe we were busy trolling on him nekuda kwemafaro enyika anoguma kuti sei asina kuya kuzondimbira ndajaifa ndaisa musoro pasi makumbo mudenga hatina kufunga zvehealth yeumwe munhu but chazonzwa kunzi angodona akashaika kudona akashaka kakaita zvaigona kungoitika even ari pastage papo because anga asina choice lockdown vanhu zvakaoma hakuna kwakuita machozi mamissions aya antika so awanawo panonzi uya anti unotoshingirira chero uchinzwa kuti mumiro hausi kuita utongoenda uri pastage papa aigona ngodona antika obva adi poitika zvinoitika ari ipapo ndiani akazvifunga kuti regai timbomucheka kuti munhu anonzoshuga kuti timboti insulin tese I'm talking including myself we knew taigara chizviverenga kuti ane chirwere cheshuga ndiani akambofunga kuti hairi lockdown kudai so imi ane insulin here munhu akambofunga kuti ambomuongororawo ndiani. We didn't. Tese taingofarira music yake tofamba chingoti mwana wastembeni zvikazodididi handiti maona azofa now takumuchema kuchema zvazvokuchemwa zvazviya antika takumuchema. Guys, it's never too late. Yes, this is an event yakatoitika anditika mweya wake ngauzorore murugare but kune vasara sometimes ngatitariseiwo anditi tionewo kune vasara titaridzana rudo tichiri vapenyu andika gone are the days ndakambona mumwe munhu achindituka mucomment section inini achiti kwanzi ndosaka uchitengesa fish. I was like ungati wasaka uri kuti wandituka kuti ndosaka uchitengesa fish so ngoda nditengese muviri hodo nditengese hodo ndidini hodo ndinoshandira munhu andigoni kushandira munhu I can't inini I'm a hustler chero ndikaona ndandinyare kuita basa rangu inchero kuya ndichitengesa mvura ndinotengesa chikuru nchiguta ndambokumbira chingwa kumba kwako handiti ndikutengesa fishi dzangu. Yes, I'm hustling
handina kubira munhu fish, handina kubira munhu ndikuzvitengesera fish dzangu, at least support. Zvinongata ndikati futseke wewe nyarara ndosoka kuzvitengesa fish. Come on, I was like, do you know that ndakazvibvunza after ndikati pati munhu akakwana ero. Aiwa Mwari ndibatsirei. Uku ndokunonzi kutotaika njere uku. Hakuna ikundo kunonzi kutoteka njere uku. Hakuna mnani dzakakwana kuti ungati zvakafanira kuza munhu ndosoka kushanda mumba. Come on, like really. Takauya kuno kuzoitei kuma foreign lands. Kuzotsvaga mari handiti. Takauya kuzopanda. Saka what's wrong in working mumba momwe munhu? What's wrong? As long as it's feeding family ye munhu ye, it's feeding my family. As long as it's feeding ichibhadhara ma problems ma bills emunhu ye. What's wrong in working mumba? Ndo zvakafana nezvandakaona ipapo kunzi ndosoka kuchitengesa fish. Yes, I saw fish. Dzikatobuda izvo dzekutopisa kudai dzatozara. Ndakutonodziodha. Ndakutanga. Ndotengesa fish dzangu. Hapana chakaipa. Ndotengesa airtime yangu. Ndotengesa hembe dzangu. Ndotengesa inaisele a lot of stuff, a lot of things. Ndotengesa. Wedu ngatizvibvunzei hunhu wedu wakaenda kupi? Hunhu wedu wakaenda kupi? Zvinhu zvatinoswera kuvhairana nazvo pano pasike zvazvina basa. These are material things zvinhu zvinodarika. Zvinhu zvinoparara zvinhu zvinodarika. Zvinhu zvinodarika. Where is the love? Where is the I tend to wonder kuti okay, all these fights, if these people today vari kushaudana vari kuita namadhimbidesa, if they are to meet all right, uona kwaparwa munhu nemotikari apo. Wodarika nepoona munhu yowaitwana naye, uchamusiya here aripo. Because makamakana makavengana. Uchafura here aripo kuti ngatongosara chifa hake. Kana kuti what is going to happen? What happened to God love that we used to have? Mazimabwenzi, we were known to have rudo kudhara. What happened to us? We say this, but we contradict ourselves. Tinotaura izvi kudai so nhasi. Mangwana ndinenge ndiri paFacebook live ndichibvarurana nemunhu. We preach gospel. Andika tinotaura zvinhu zvamushoko raMwari, tinoparidza, tino-inspire vanhu. The following day ndiri kuya ndichibvarura munhu. Takamira papi? Where are we? The other day we are hot. The other day we are cold. The other day we are neutral. Tiri papi? Including myself. This life, including me, but I'm not excluding myself because I'm a human being as well. Antika, I'm also a sinner. Sometimes, but why? But what is out there already. You can't take it back. Takaisa kupirudo. Comment section ngatichike Mwari please. Makuziriro atiri kuita mukati menyaya dzisina nebasa rese. Makuziriro atiri kuita mukati mehondo tichita kuti vanhu vagwajurane, vanhu vapondane, vanhu vaurayane. It's not nice, guys. It's not nice. Instead of why can't you jamuka one day kungoti zvatanga izvo zvemalife ekutukana izvi. You just go moti atidi kana kuzvinzwa, atizvidi. We want peace. We are thriving antika on drama. We are thriving. Yes, we call it entertainment. But do we tend to think kuti the next person wachona kana kuti ari kutroliwa chichaitika after zvapera all is said and done? What is going to happen to the next person? Wachanga chitauro muchati kudi uye yanga chitauro futi otanga uyake live takananga kutose antika kuno kuchidzira kuti aiwa inyatsokumwa kuti unyatsokutuka munhu iwe nyatsokuita so kuti unyatsokumufambe mufambe anokujairira. Ndisu vanhu vakatoipa comment section. Ngatichike Mwari vakomana. It's high time. I don't know who I'm talking to. I don't know who I am talking to. Ngatimirei panzvimbo. Let's know who we are. Let's not be cold. Antika kana wada wata kuda cold, be cold. Antika kana watu dauta hoti chigara uri pa hoti papo. This is not right, guys. I've said it several times without number kuti kukatukwa ukanyarara andichika. It's not me. It doesn't mean kuti uri gwara kana kuti all right ngavataure kuti watya. It's fine. But zvinokubvisa zino here azvikubvisi. Zvinokudonedza ziso here azvikudonedza. Zvinotasa kudya romba kwazvotasa. Let them say kuti akatya anotya ningi uya anotya. It's fine. But as I said earlier on, gwara rina mbonje. Azvina kids. It's now beyond entertainment. Truly speaking, it's now beyond entertainment. Azvichana kids. It's now beyond. I know kuti inini influencers zika, entertainers zika are the people who are supposed to be bringing people together. But we are we are actually dividing people. We are supposed to be bringing people together, but we are dividing people. Tisu. That's not right, guys. That's not right. Truly speaking, that's not right. And right now, Marivati Batsire and Zivi. Marivati Batsire. I should badari my bills kumba kwa munishi.
azvitengi chingwa chekumba kwemunizvi guys, including comment section, including isusu tomu tinenge tiko comment section kwachona vedu ngatichinje unhu wedu. It's never too late. It's never too late. Let's ask ourselves kuti pati Mwari izvi ndizvo zvamoda kuti tive here izvi, ndo zvamakatisikira kuti tiite izvi. Can you not do something positive on Facebook? Can I not come and sell my products pano on Facebook? Can you not come and say kuti simeni ndindosa iyo ndikutengesa zvakati ndoti aiwa kaini kuindosawo ndipowo something it's a win-win situation. Inda kuindosawo iwoona macustomer atengesawo zvinhu zvatofamba. This Facebook, we are now abusing it. We are turning it into something else. We are turning it into something else that is not nice, guys. And you look at it, isusu vana mai vakuru. Saka ma-20s azarawo pa Facebook apa. Tino vanodzidzei. Vanodzidzei kubva kwatiri. I'm not saying kuti vai maticha avo, but remember vana vakati vanongoonawo vachidarika. Vamwe vacho they follow you anenge asingatodi kunzwa newe. Akanzwa kuti Sis Melly vatukwa paka anonomira vedu mwana ye. And because anenge achitoti ndinovafollowa inini handidi navo, anokuda nemwoyo wake wese. Mwana ye. Anokuda nemwoyo wake wese. And the next thing now, instead of me showing mwana ye rudo, handika because unokumiriraka tiri kudzisa vana tikuisa ruvengo muvana. Mwana ye ndrusa ruvengo mari achangokura achingozati kunoitwa hondo. Anofarira ka Sis Melly stereki. Sis Melly vanoita hondo saka nini ndiriwe hondo. Munhu fire by fire. Kuona patotanga moto newo uya newako moto. Zimbura moto nemoto. Vana vadiki, they are easily carried away. Some of the things that makuru, guys, we need to ask ourselves. And I see nyaya kutsvaga mbiri. I see nyaya kutsvaga mbiri haidyisi kumba kwomunhu. Facebook inodarika. Mangwana zuka akafuma kafunga kuti ndiri kuda kubvisa Facebook kuAfrica kana kuti pese anoibvisa. Anditika but isusu sevanhu venyama tichagara tiripo. Isusu sevanhu venyama, we will always be sisters and brothers. Tichasangana pamuti iwe kuchine panguva yako neFacebook takambosangana uchiri kuzviziva makutoseka shanda choterwa nemari. Andichiona yebhaza kuti ndinde kwandiri ndiwedzerewo akutokwedzera shava nonga havana chingwa ndibatsirewo munhu akutokubatsira. Right now it's even scary for other people. Andichika vanouya vanenge asina kana pekutangira kana chingwa kuti auya achara kuti ndokumbirawo mari yechingwa because she will get bashed nekukumbira kwaita 10 rand yekutenga chingwa. We can't think kuti munhu uzona abuda pa Facebook achiti kuti ndiri kukumbira mwana wangu ana vana vangu kana pekutangira. Andichika munhu anotukirwa kuti wakumbirira 15 rand yekutenga loaf reAlban. Anotukirwa izvozvo. Takaisa kupi moyo yedu? Takaisepi moyo yedu? Kana usingadi kubatsira, it's fine. You are akumbira 15 rand, haunawo 15 rand. Sometimes zvimwe zvinhu ngazvikudarike. Just pass the post. Pass the post. There's nothing wrong in that. Pass the post. Kwete kuti kutotukirira pa post papo kuti munozviitisa muri kuita ekujonidzokera kumba kwacho. Anonodyei nevana. Anoenda nepi kumba kwacho koko? Anoenda nei asina kana senda ari kukumbira 15 rand chingwa. Anozoiwa nepi 500 rand kuenda kumba nebhasi. Ngativei nemoyo asikana. Ngativei nemoyo. Ngativei nemoyo. Umwe munhu anoya pana pachiti achikumbirira vana anenge asingakumbiriri iye. Anenge achikumbirira vana. Mwana pane maposti kuti anondvinga kuseri kukauko. Andichoposti panapa ndokumubvunza kuti mudikani wati uri kuda hauna ufu hwevana. Ukuda ufu imari. I don't have much andinawo mari but there is 300 rand sha. Wonawo yekutamba. Nditomba maunzi pana pa platform nekutotywa kuti munhu anoundugwa. Kakaona mchizona nchibvisa ningirikiri, ndichibvisa maposti because mnanenge ati Sis Melly wona izvakuitika paposti. Ndini ndangokanda ndatoenda. Ndapiwa maposti wopo ndokandawo anjama following. Munhu autozokufonera Sis Melly ndibvisire yenyu post ya ndakutotukwa. Come on, I'm like moyo wangu ningochipisa ndakwenda nobvisa post ya ndakumanikizwa kuti mudikani ndiri pa 0 Sis Melly ndiri muri madamagetsi. Alright, winza meet number box rako ndikusendere magetsi. Andinawo the little that I'm having you ndakutoshare nemunhu ye. Kuti zvimwe zvinhu ndakutongona kuti handichaposta kana dziri madiki, ask my admins, they will tell you. Ndokana chizoza kuti pane munhu auya ati chakati ona is sleeping ndamutumira. Vachingoti Sis Melly munowanepi? Vanogara chiti Sis Melly moyo munowanepi? Munowana kupi because we can't do what you do. Vari mama admins angu, you can ask them muningikiri madmin edu mu comment section. Ndokana chiti oyo proof ndapane munhu auya nyaya yakati but ndangozomurasirawo. Umwe auyawo bedu andina nasina tomuza kuti andina, I'm sorry. Hanimona because ndinenge ndisinawo panguva yoyo. Antimazvona. Kuwana akuwafanani. And it's not about competition, guys. We are not competing. Run your own race. I'm always telling you, run your own race. We are not here for competition. Antika, we are not. At this kuda competition. Kutanzi kuda compete na ningi na ningi. No, run your own race.
Run your own race. The same people vari padiaries are the same people vari kupejiri, are the same people vari kupejiri. So why are we competing? Because those are the same people who goes everywhere. Why are we competing? Let's destroy the spirit of competition. The spirit of competition, the spirit yakuti idoda kugara tiri pamsoro pay. Pamsoro pan. Kochita kandoda kugara mweya wangu uri pamsoro. So that you gain that mweya wako uve rich. Mweya wako ngauchiva rich. You know what? Instead of kugara tiri pamsoro pay vanhu, chiti mweya wangu ndoda kugara uri pamsoro. So that you uve rich spiritually, and then we will learn a lot of things from you. We will learn a lot of things from you. I think it's high time we need to sit down and ask guys. Ukaona wavinga Satan akuvinga. Sometimes brush aside. Inini guys, when I decided kutinda anchade zvokunetsana nevanga nakupindana naudi, I kept quiet. Makazviona ndanyarara ndopakatanga kusumuka mhepo. Ndatove ne almost 7 months, 6 months, 7 months ndataura ndokoti ina hangu handichadi. Mhepo dzikatanga kusumuka. Vavengi vakatanga kusimuka vachizvitaridza. Vakatanga kundi ataka left right and center. Muromo wangu muti wanga uripi guys. Wanga uchiripo muromo utauro uchiripo nanhasi. It was easy kuti ndingobaya live button ndidzoke, but you know what I said, you know what Mwari ndakazvipira ndikati ndikanamadza nezvozvoti Mwari andichadi. I am not going to answer to anything. People ndaiona ma comments uchinzi atya igwara ndikati it's okay, let it be so, it's fine ndatya, no problem. Hazvisi kundistopa kuenderera mberi zvandiri kuita. Ndikaita gwara ndikatya ndikati no problem. But I know myself, I know the truth. Kuti no, handina kutya munhu wenyama nemweya because hana zvanondiita mufoni. Ndotoda kuti kana wada kuti unoda kundionesa simba rako chiuya paground. Kwete zvemufoni. Zvemumafoni zvazvishandishi. Paground ka. Ndikati Mwari, I'm not going to answer back. I'm not going to do anything. Mwari nchanamba ndakanyara. Ndikaiti wa troll left, right and center. Ndikati is their time. Let them be. Chino singaperi chino shura. Chafura. Let them be. Ene nguva yavo ichakwana vona ivo. Let them be. Ndakanyarara guys, musafunga kuti ndandisingaoni zvinhu zvaitika. Ndaizviona zvinhu zvaitika. I used to see everything that was happening. Ndaiona. But you know what? Zvakanita kuti ndive strong. Dzimwe zvacho ndakapesa ndakuseka. I was laughing. Ndichiona kunyogwa nyaya dzokunzi rakaita hure. Ranga riri hure raimira musititi. Eiri, akaba uyu akazodi anza akazobira varungu. Akazodi ndaitoseka kuti you Jehovah, kana ruvengo rwasvika pakadai sepekuti munhu angofunga kutora chinhu chaanoda pamusoro pemunhu ka, and the people runs with it ka, vaMwari bless them. Ndozvandaita ndonyarara. Ndotoiginwa kunge ndisiri kuzviona. Ndikapesana kapa kukudza kuti guys musandivigira ma screenshots. Let them be, let them talk. Chisingaperi chinoshura. Andina kudzai. Zvakapera anditi. Right now vanotaura havaregi. Asi it is not the same troll yamunoziva kwamunoziva ikoko. Iriko yes, because we are people vakadaro as Zimbabweans, but it's not like that. Yamunoziva kuti waimuka makuseni kuchinzi Melly this, maskati koya zvemeli this, ne family yangu, ne vana vangu, ne murume wangu, navatezvara vangu vakasofa wasi. Vaiswa pazvinhu zvokuti atisina ma boundaries guys, atisina ma boundaries. And I said, you know what, let them be. Ndikaiginwa ndikasiya. Zvikadi vakavimanya ona zvakati ndezvechokwadi, bless you. Vakagona kuti munonyepa tinovaziva ava. Kuna umwe kava all this were being said. Kuna vamwe vanokanga kuti kuna notondiziva in real life vandakakona nawo in person. Andichika ndaingotiwo futi bless you. Wese atichakati ndoti bless you. Chakati ndoti ndikoko tiasvapa kunzi takupanana netakupuwa nemvura dzezvitunha, takushandisa mvura dzezvitunha for Facebook viewers. Come on guys, really, is it possible? Is it necessary? Alright, ndakanzi ndakashandisa mvura dzezvitunha. Ma views makambonawo ndichita 10,000 views pano. Dei semunhu anoshandisa zvemvura dzezvitunha, dei ndichitokloka 1 million views zvezvi, dei ndichitobhadhakwa neYouTube 1 million views. Dei ndichitodla mari izvi. Antina tiri 224. Saka mvura dzezvitunha basa radzo ranga riri rechi. Tikanzi takazouraya vanhu come on, munhu anouraya munhu anosungwa ndaujere guys. Handina record kana any record kumapurisa iyi. I don't have it. But kuti ufungo zvaibva kupi zvena nekupi, I said to keep. Ndakaramba ndakanyarara and vakanga vakundidzvanya kunyazi nditageta patema ndakati Mwari handichadi. Ndopa vakazouya ndanyarara. That's when they came. Handizoti dei zvakaitika 2019 ka taipedza gore pa Facebook pachinakidzapa. Tara chokwadi. Dei vakazviita sandati handichadi Mwari zvotukana nevanhu ka. This is not good me. This is not good. Mwari zvandakaita Mwari ndiregererei. Mwari ndirege, let me start afresh. Pamwe tikati takapedza 2019 tichiundurana zvokuti because ndaivawo munhu aitoti haivhiyiwi. And yanga isingavhiyiwi zveshuwa. Zvashuwa.
but ndomutenda Mwari, it's high time nesuwo vabereki ngatizviongororei, atizviongororei. Nyaya dzakunotsvagana neupenyu hwemunhu, kuti ndanotsvaga neupenyu hwaSandra. Sandra anzi naSandra mazimba atina rudo, especially vakadzi, ndosaka tichigara tichishungurudzwa nevanhurume, because vakationa kuti hatimirirani kutosvika kupeji kuri kubhasha mukadzi nemunhu rume. Tinotobatsirawo wena. All in the name of entertainment. Yes, all in the name of entertainment. Ndo zviri pasaka vari macho anotirespecta sei? Vari macho anotirespecta sei? Vanotirespecta sei? Zvimwe zvinhu guys, resist the devil and you flee away from you. Yes, Mabaso Jackie. I like this Jackie Mabaso. Guys, let me be honest with you. I don't know the person behind Jackie Mabaso Jackie, but what I know is a ghost account. This is a ghost account. But I have known this Jackie Mabaso, actually Mabaso Jackie Mabaso, asatave Mabaso Jackie. And for quite some years, this ghost time actually was vile. This ghost was vile. I even angari cruel, very vile. But now I always meet her comments. My comments they are so nice, so sweet. She repented. Cannot he repented? I don't know. I think she is a she. She repented. My comments right now ndikamaona una atove munhu utonyesona kuti akatosiya zvazviya akatobuda kwazviri. Akatosiya zvachose akatobuda kwazviri. Ambo vegosita kuti maybe she's just protecting her image yake ndasidake kusikana kuti ndiani for different reasons. But achatuki vanhu. What are we doing as Zimbabweans? Urudo rodi rwakaenda kupi maZimbabweans? Wakaenda kupi maZimbabweans? Tinonakirwa nekufarira zvinhu zvisina kana nebasa rezvinhu zvisinga kubenefiti. Umwe anotora last 20 rand yanga iri mumba make yekutenga chingwa chinotenga data kuti auye kuzotuka munhu wasingasivi. Mucomment section ndoda kunovapedzera mucomment section. Kune magosta ndozikamwa kana mbiri. Kuti vana ningi. Come on, mbiri yako ndei, hanzi mbiri yekutuka. Dei Mwari vakuwanira inyasha vadikani. Dei Mwari vakuwanira inyasha vadikani. Kuti anosikana nembiri yekutuka enda notuka singaiti. Is that a good mbiri? Mbiri yake ndende makuwa ane makuwa singatoiti. Is that a good mbiri? Nyaya dzevanhu idzi. Siyana nenyaya dzevanhu guys. We can use the platforms that are in nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvokutoti unotoita mari nazvo, you know, unongoita mari nazvo so. Mune platforms edai. Nyaya dzekunodhika kusvika makadzika makadhika. Facebook asina limit, munhu anouya nenyaya dzamai vako. Agouya nenyaya dzababa vako vasinei neFacebook, vakafa vamwe vasingadozivi kuti Facebook inobayiwa sei, kana kuti vasingatombozivi kuti Facebook vapenya vari kumushoko vandorima zvavo mbambaira dzavo inobayiwa sei. Vanosvika pakunovhuvhunyuka vagoiwana. Who doesn't have a past? Who does not have a past? Who is clean? Anozviti inini ndiri clean, inini ndini holy, inini I am holy, ndiri pano ndiani? Ngatisirewo malavu nemalakes timuone. Anozviti inini I am holy. Hakuna at some point vamwe zvipande zvakawanisa, it's just that kuti most of few people hakuna ningamboti ndakuda kunotsvaga nezvazvo because it's ndozvidi. But hakuna munhu ari holy. Hakuna munhu ari righteous. Ndosaka even Mwari achara kuti no one is righteous but we seek. No one is perfect but we seek to be righteous in front of God. Hakuna mutsvene but tinovavarira kuita vatsvene. Tinovavarira kuita vatsvene. Hakuna mutsvene. Saka nyaya dzokuti pamba tinotsvagana nenyaya dzevanhu kunodiginurana nezvinhu zvavanhu chizodidi guys ini kungotaura handiziva kuti seenda ndishora zvinasi. I don't know, it was never my intention kuya palive but it pushed me. Taitori pa conference konshota rangu nyaya nemadhimini pano ndikangoti ndikungonzwa kungoda ngoneta kamoti pane zvishoko ringonisi vakati nderei mudataura kuti kudiko ndikati pane shoko randingonzwa kuti ndingonotaurawo so hamene pamorogona kutukisa ndibva tongoya panapa. I had no intention and wanzoita my life neSunday. So guys, Facebook ndeyekutamba ndekuti ngatiuye titambe panapa, ngatiuye titaure nyaya, ngatiuye titure mutoro. That's why I'm always saying kuti diaries is totally a different page from other pages, because panapa tinongoya tichiti vanhu uyai muture mutoro yenyu, uyai murasire zviri kukuremerai mubhinire padiaries, zvoperera ipapo. And hatisi kuzoalawa vanhu vanouya panapa vachita basa rekuti vanoda kuzotola kana kudii. Anditika ngatisenei nevanhu, ngatisenei nemarelationships evanhu, ngatisenei nemamarriages evanhu, ngatisenei nevanhu vanoita zvinhu zvavo please. Hana kuyamba kwakachikumbira chingwa, hana kuyamba kwakachikumbira sadza. Andika senai nemarelationships evanhu, siyai nezvinhu zviyanai nezvinhu zvevanhu, senai nedzimba dzevanhu, senai nemafamilies evanhu, siyanai nemakuhwa evanhu. Come on guys, we cannot all be
vane dzimba. Azvitoti munhu wese ave nemba yake inonzi personal house. Handi umwe anenge tinenge tichiloja tichidaro tichirenda tichidaro handika as long as uine pekugara. Wazonodhiginurana chero munhu akararama hake kana kuti fake life yake kana kuti akaita sei, that has got nothing to do with us. Zvinochinja chii kwatiri nhai guys? What does that change to us? Zvochinjei? Ari kuzvifambira akazviraramira fake yake ndozvo, she's living a life. Ari kutorarama sezvichitoenda zvakati chero akauya akati ndine maziti mota yangu 10 kana 20 chero tikati chero tikati aiwa hauna unonyepa zvigotipei. Iye ndiye anoziva zvaari kuzviitira kurarama izvozvo zvaanokurarama, ndiye munhu anoziva zvaari kuzviitira. Umwe munhu haatodi kuti gara akatarisa pasi anenge achingozvisawo palevhuri yepamusoro. Even ndizvo zvaanofilawo kuda kuita, ndo zvaanofilawo kuda kuita. Totoita nyaya nazvo, and then what? Ukaona isusu vanhukadzi pachedu tichiudzana mahure soka, how do you expect varume kuti respecta iwo isu vanhukadzi tichiudzana pachedu kuti uri hure wakazourana nhingi nanhingi ukazodai varume vacho vanoti respecta sei? Let people be guys. Umwe nomwe ngangoita zvake, umwe nomwe ngangotamba yake. Nyaya dzevanhu dzinodestroy guys, dzinourayisa futi fair truly speaking. It's wrong. It's totally I don't know. Entertainment tinoida. Nouya ukajaivha ukatamba kadi tikauya tikafara tikazara tikanakigwa zvisingaiti. Ukauya uchitengesa zvinhu zvakauya ukadi. Munhu waunenge uchitarisira pasi uchitsikirira mangwana anokubatsira. Yeah, waunenge uchituka uchinotsvagira nyaya dzako uchidi the same person tomorrow can help you to rise up. Anokubatsira. Dombo rakaraswa iro raunenge uchiti hana basa uyu ndiye munhu haiwawo kupikawo upimbwa yai hure hana kana chinhu anofeka anokusimudza mangwana anokubatsira kusimuka kuenda kumusoro. Chirakasa kupamba anogona kupa connections. Anogona kupa connections. Saka nyaya yekutarisana pasi ngaipere guys. Umwe nomwe ngaararame life yake. Hakuna mwana anorarama life youmwe munhu. Umwe nomwe ane mweya wako kufema handiti. Ndosaka tiri vanhu vakasiyana handiti umwe nomwe ane malooks ake handiti. Ndosaka tiri vanhu vakasiyana handiti. Vamwe vakanakawo, vamwe vakashatawo sese kudai handiti mazviona. Nokuti ndiri ini, iwe uri iwe. Live your life. Rega mwararemo life yaanoda. There is no need to compete. There is no need to compete. There is no need to compete. We cannot all drive my Range Rovers, guys. Azviite. Kuti munhu wese ngafambe neRange Rover. Azviite. Kutodiwawo vanenge vane zvikorokoro sesu kudai. Totodiwawo mumamonya imomo. Anti mazviona. There is no need to tasirane pasi. Life button ngatiri use zviri positive. Ndiri momo kunotodiwawo vane mabhasikoro. Seni kudai nebhasikoro rangu rimwe naro masina ningu vasina mborichofa. Ani mazviona. Totodiwawo mumamonya imomo. Saka iwo wakaropafadzwa naMwari wako, Mwari akakuitira nyasha dzako, handika ukakwanisa kutenga Range Rover yako, handika bless you, Mwari ngauramba achikuropafadza uramba uchitenga next time utenge Lamborghini. Handitika inini ndichine bhasikoro rangu panguva ino. Handiti Mwari achandiropafadzawo mangwana uzotenga ka 232 kana kabhandamu ka 4D bhandamu. Zvichinda zvichingodaro. Ndo chinonzi life. Let's not compete guys. Let's not compete. Showing off nezvinhu zvepano pasi zvinodarika zvinopera. This is all vanity. Vanity. Izvozvi mona ndakazvitarisira kamera yangu kuno nganditi vanhu vakati fita ndazotenda kamera iyi ndikova ndazotenda kamera iyi kaenda uko kumvura uko andika apati chai kumunhu achatuisa masho wangu kuti simeni vataridza mvura iyoyo because vakaida kushamisira andina kushamisa ndatenda kamera because vanhu vangu vachiti vanhu vangu vakusiya mashoko andiri kutaura zvandiri kutaura vanhu vakusiya vakufokasana nefesi yangu ndikabva ndatenda kamera because ndakagara panze andina wandaya kuzotaridza kuti ona kana kuti andite izvozvo. I don't do that. You know me guys, I don't do that. Inde zvitira my life yangu pachikona pamunoziva paipa mustudy kusure kwakazara mabhuku nechikompyuta chemwana wangu kwakazara mabhuku nechikompyuta chemwana chanenge achitamba kwakatozara mabhuku zvokuti hakuna chaunoona hauna kana chaunondomboona andimaona ndopanda zvitira paarea yangu iyoyo kana izvozvi ndagara hangu panze because vangu vachita maumwe kavo makana imandika ndoda chikoro ndadzingwa ndikati ndoenda hangu zvepashi asisa ndiko chakaipachi ndiye mabhenji angu ari pashi ndikabva ndasvikarira hangu zvepashi andimaona. So guys, upenyu, life is too short guys to go around hating on people that you don't know, strolling on people that you don't know, stroll people that you don't even know. Make good use of your time, make good use of your page, make good use of your time paunenge uri paFacebook ipapa. Atisiyane nyaya dzekugwavhura nekuita sei azvibhadhari pafair. Hatred yacho yanyanyisa. Andinambonza munhu akanzi akafa akavingwa takafigwa nembinga yedu manje apa. Hatina mbona mazimota aya mazibogadha aya achipinda mumuguva isu.
tizoona takadzosara ariko amunoti ava mateksi ekachachi handizivi asi akasara ariko takaona manchoni guys manchoni cheche kwete manchoni kwete chaiyo manchoni takaiona kwete dzedu dzimba dzekutamburira idzi andika asi takaiona iri kuna nhasi yakuti ndzakuda kuitiwa hotera saka muri kuzviona kuti its over niitika hazvina kana basa hazvina kana basa musoonena nongwenda iwe nehembe dzako ukati talaki hunge waita laki ukapiwa hembe dzakanaka vasara nenga kuti aiwa katingagopa chituna hembe dzakanaka dzichinoziva nemujuru sei ngatingomupa iwo idze kungoti angowana kungoendesawo andimaona unenge kuti talaki ukana watopiwa best suit yako otherwise unoenda wakapfeka zvako zvimwe zvakaita kana kutopindisa mugadheni nazvo ngatirege kuvhairana nezvinhu zvisina nebasa rese mazimbabwenzi vanhu vabereki vakuru ndokumbirawo vedu we vana vari kutevera ma2000 arapa pamazira evana vedu apa let them learn something from us. Let them learn something from us. Ngavasaita vana vekuti vanongotofunga kuti kuFacebook ndokwehondo chete. Ngavauye vatiwo ndine 19 years ndasindadzidza zvakatagwa namai vaya kana zvakatagwa nemusikana uya zvakandibata ndakadzidzawo something pashiri. Then you see kuti as a nation ka takuenda. Vanhu vachaurayana paFacebook apa. Mukutaurirai. Vanhu vachaurayana paFacebook apa. Munozvitora you lightly guys ka. Vanhu vachaurayana takatarisa kudai so because the level of hatred is now too much. The level of zvinhu zviri kuitika is now too much. That's not nice guys. It's not nice. Ndapedza angu. Kendi dzose angu mesi kwangu kwefirita. Kunga kuchitagwa kwakwe kuti kwaita. Ndabvisira kamera nasi ndakaita murunguka. Ndakagara pasuwa pashe chepchep. Saka kuda yachinjawo yabva yaita yellow bone. Ndatombovhunduka kuti asi zviri kumbofamba sei. Apa ndakubaya pefirita payana. Zvino ndikazobaya pefirita saka ndikutoita murungu chaiyeka. Animaona. Saka guys ini ndochi zvanachida kuti tingotaurana muswara nhasi. Tingosimudzira nawo. Antika tingo inspire nawo. Tingoudzanawo chimwe chinhu chinongovaka mukati mupenyu wedu because takungonyanya kungosangana nezvinhu unoza too much of negativity. Too much of negativity in you. Antika in you ukanyanya kufeed on negative ka you end up you watch what of negative pachako. Iwe unopesera waita negative pachako unenge utonzi munhu ari negative because you are feeding into too much. It's what we are feeding our minds every day ka it's what we end up being. Mozia we end up being the people that what we feed every day. Kana uchigara chingofeed makuseni wamuka negativity maskati negativity unopesera iyo body yako yangove negativity. Hausina chakanaka chero munhu akaita chakanaka pa uchakwanisa kuchiona unenge uchingotsvaga zvinhu zviri negative. What are we feeding our minds? We are feeding our minds with negativity every day. Saka pese pati atichakwanisi kuona chakanaka chaitwa nomumwe munhu. Takungoona zvakaipa, takungoona negativity chete. Ndo zvata masiso edango zata zvinhu zvakaipa. Kungoona tsvaka chipost yakanaka kaiswa pa kuna munhu anokomenta. My banda vakaiva chiwoshipa vachimba apaka. Ati wichi commenta. Antimazvona. Ati wichi commenta. Panenge pane vanhu 70. But kukanzi vatika kuzotuka my band. Kana kuti Sis Melly vaya kuzotuka vanhu. Oh, haikuona man. Tinenge tiri ameno kuti vangani. Animazvona. Negativity tazara nayo. We are breathing that negativity every day. Takuta kunge tikutofema mweya wacho negativity daily zvokuti hatichagoni kuonawo chakanaka, hatichagoni kumbothrivawo zvinhu zvakanaka kuti toda kumbodyawo chikafu chakanaka. Takungodya chikafu chakaipa every day because ndochatajaira kungorarama nacho every day. Guys, it's never too late to change wo. Munogona kufunga mashoko angu pamberi apo. Daisy aisati yaitwa anzi kune paperwork kune mama paper asati yaitwa ari kunonoka due to covid. Kana aitwa muchatoiona chilonchwa panapa. Muchatoiona but anyway zvisinei kune vamwe vakandi approach wa funeral police antika funeral police yavo so but it's a legit one because I've checked it through and it's even well known in some other countries antika saka nditamirira kunzwa kuti vachandibata here and then I'll bring it kune vari kuda kumhanyira kudi kuti vakwanisa kujoin avo. Thank you Mimi, thank you Savannah Rose, thank you Savannah Rose. I don't know why usingapiwi top fan page because you are always here. I mean utisuka nozvifambisa sei andika. So guys ndo mashoko nandinawo. Thank you Daisy, thank you my sister. Ndo yangata kuti tine kamera ka because mongoti mewe ifirita saka ndo yaita ndizotena kamera because you ndo nati ndakudisturb vanhu ndoda kuti vanzwe zvandiri kutaura iwe wakukonzerana neface yangu ndikati hazvichaiti. So guys ndo zvadana kuti tingotaura nawe hedu nhasi Sunday kudai chisimudzirana mweya yedu andika kune vamwe vatori broken right now and it's not the end of life and don't do anything. Chingoti all is well. Chingoti just be still and know that
I'm God. Ingozvudza izvozvo kungoti izvozvi kana unga uchida go through some situations, just say be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Watopedza kusiya zvakadaro, Mwari vanenge vachitoona zvatopera. Anditika. So guys, musanetsekane, masituations amunawo, they are only just temporary. Zvinodarika. Tinawo tese, they are just temporary. Zvichadarika. Arumba chimufona ndeni kwa ni video call vanenge macha vanhu vaya vachiti vekunyika iyayo vanongofonera vanhu. Anoona. Saka modi guys, moskera zvakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. Daddy, hello Berita, hello gogova ati muri say thank you my sister, thank you Jeki, thank you teni kuna imi muni yei asi vanenge vanhu vaive kunyika dzedze yesu nemwari jesu vanhu vakakwana here kani vhene tobloka yesu vanhu vakakwana naimi nyedzo chaichaiyo. So guys, anzira jena yedu haisati yauya but yangopedza paper week yachena because tinoita zvinhu panofanira kuita zvinhu zviri legitisha, pada zvinhu zvinoita zvisina kana macomebacks. Saka this is gonna be a paper week yachinenge yakareba yakakura paper week. Remember uye neforeign land zvoda kutowa nemazvo because imari dzevanhu dzinenge dzichibatwa idzi dzichididi. Saka everything has to be in order before. Zvofanira kunge zvine malawyers mukati and what not. Saka just be still my sister. Anditika. Right. So guys, maita basa muskera zvakanaka, Mwari akuropafadzei. Andina hangu imwe nyaya, anditika. I don't know if hangu imwe nyaya tisangana mangwana. Tobatana mangwana tichimbokurukura zvedu semande semasiva ese. Anditika. Happy Sunday meju uri sei katisei kamwana kedu. Guys, saka mosora bo Mwari akuitire zvakanaka. Bless you. Bye bye guys.